I'm trying to remember. But side remagnet dzikatarisana so kune rimwe rinotiza rimwe kana risiri malaika. Kana ari malaika anogumana kudai. Ndichazivi zvangu. Ndoza madi. Pa argument. Ukaona argument yako ichilasta long nemunhu. Mese muri wrong. Pa argument vakangoita one ari right hailaste. In each argument yauchaita from today onwards. Ukaona ichilasta so long argument. Ichita 2 hours, 3 hours, 4 days, 16 days. Musina uregerera. Mese muri wrong. Because pana kungoita one ari right ka. Wrong wake mune ari right. Wrong wake. I last the argument. Saka taneta nokudza kuti ndakazorambana naningi murume yaidai uyoti anga asingagezi mazino uyoti anga asingagezi makumbo uyoti anga asingagezesi vana. Listen. Makarambana nokuti mese mamuri wrong. First of all, muri wrong pakudanana. Musiri compatible. 2, muri wrong paku argument wenyu mukatadza kupedza argument vanosvika matorambana. Kungava kuhurirana chaiko chaiko. Kungava kuhurirwa chaiko chaiko. Dene nyakuhura angari yega ri wrong mu relationship. Dene mapera nekuroorana vasingahuri vega. Ndogara ndichitaura kuti unoona munhu anozvihurira achigara mubhawa. Woda kumuroora kuti ugare naye mumba ugomuhurira. Ndo zvinoita vanhu. Tinoda kutora munhu atawana achizvihurira ari ega. Dzimwe nguva unotoona munhu unenge waona ari pamba pake okuti vyakumba kwangu. Murume wangu akaenda kuarmy. Anditi wotohura naye uchiziva ata nemurume woda kuzomuroora kuti umuregese chihure. Dena uchinzi unongomuregesa chihure chete. Wamuregesa chihure woda kumuhurira futi. Kuda kumubhita pagame rakakukunda iye rakadomwana ari. Ndo zvataita tiri vana vadiki. Taigona kuona mwana achitamba bhora mwana